Ya, senza Vazukuru wangu. Pamusoro kwa muri monse Vazukuru Sekuru Tasvu. Vese vakateerera nyika dzese dzawanda kunze kwenyika ya America, UK, South Africa, Zambia, Mozambique. Ndiri kutaura kwa muri monse Vazukuru vangu munonditevera ini Sekuru Tasvu vari munyika dzose zhinji dzakasiyana siyana. Kani kuchitira kutorengewa kombiri. Nhau iri kuitika iri kundirwadza yekutorerwa kwamuri kuitwa mari nevanhu vechitsotsi vanozviti Sekuru Tasvu vachishandisa fesi yaSekuru Tasvu voisa nhamba dzavo pasi. Unoona kana vese vakutenga kombiri ukavati uya pavideo call zvandikuita kutaura nemi so hakuna anouya. Cherechedzai Vazukuru muone kuti vanhu vanozvitawo naSekuru Tasvu vari kukutorerai mari. Vanhu vekuti kana makavati toda kukufonera nevideo call tikuonei kuti ndimi Sekuru Tasvu here havabvume. Vanango zvadaita adatora mupikicha kutora chipikicha so. Vamwe zvavakaita vakatora foto. Ukafona na video anongochimaisa chifoto chiyaso. Zvichirevera kuti foto ravakatora nefesi yaSekuru Tasvu vanoishandisa kuti kana wafona nevideo call vanongoisa picture yaSekuru Tasvu pascreen bye vongoiweva picture iyeye pascreen bye. Obva wakuudza kuti rede kuchita rini ya video. Iwewe obva wakuudza kuti network yevideo call haisi kuita zvakanaka. Ndofunga uri kungoona kuti handisina kubuda zvakanaka pavideo call apa Muzukuru. Dzoka kuaudio. Chidzoka kuaudio ofona neWhatsApp call. Mutanga kubvirana mari koko. Kana uchinge watedzera instruction yaunenge wapiwa anenge akutaurira mashoko ekuti akubire mari achipretenda saSekuru Tasvu. Andokuza kuti tumira mari ndikatore mushonga yako uye ukasvika pa7 Anderson pamebri pamashopu ukanzwa hoshona ngoma dzakurira unenge wasvika. Idzodzo mbavha idzodzo dzinotokudza kuti tumira mari yako pamukuru vokupa account number yaunotumira mari. Then you kana utumira mari vanobva vakuudza chienda panumber 7 Anderson kumeboreni. Wakasvika panumber 7 ukazwa hosho nengoma dzichirira muchiimbwa rwiyo rwokuti inhekwe woziva kuti wasvika ipapo ndopandinenge ndiri. Hapo kuzosvika pano madetails awaisa mari aya adasiyana neari pano. Then kana maita saizvozvo Vazukuru pamunozoya panumber 7 Anderson mukasvika munogutsikana kuti chiwa ndepaSekuru Tasvu. Then mopinda mumatare makuti Sekuru tisitaka kutumirai mari nezuro kana kuti nhasi kuseni. Sekuru Tasvu vanobva vakubvunza kuti titaridzei madetails amaisira mari yacho. Wanikwe madetails ahasi yaSekuru Tasvu ndetsotsi. Saka ndo mabirwa amuri kuitwa mari nematsotsi aya. Inini Vazukuru handina namba dzakufonesa dzidawanda pa. Saka ndiri kudzoka kwamuri Vazukuru ndiri kukuzivisai kuti ini handidi kuti mubirwe, kuti musabirwe. Cherechedzai panhau yekuti handina phone number kana kuti maaccount number akawanda akasiyana siyana. Kungava kuvideo call, kungava kuvideo call, kungava kucall direct, kungava kudirect call, kungava kana kuFacebook kwacho, kungava kana kuFacebook kwacho. Number i1. Namba yaTateguru wenyu Tasvu i1 078 461 4908. Ndakutaura kakupedzisira namba iyi. Ndakudzokorodza zvekare namba idzi kekupedzisira 078 461 4908. Imi manje zvamukuita Zukuru. Imi zvamuri kuita Vazukuru. Mukaenda paFacebook. Makaenda paFacebook. Pakagadzirwa maakaunti akawanda so. Pakagadzirwa maakaunti akawanda. Vanhu bva vatora profile yangu ini. Matsotsi iyayo akagadzira maakaunti number akawanda vakabva vatora profile pic raSekuru Tasvu. Obvaisa pake oisa namba yake. Akatora profile pic akarisa paFacebook pake oisa namba dzake pasi. Otora profile yangu oisa paFacebook pake
oisa namba yake. Mumwe zvekare tsotsi ari kutora profile pic rasekuru Tasvu oisa paFacebook pake oisa namba dzake. Imanye mukaenda ya namba yangu iri pamusoro ya ikaramba. Imi mai Vazukuru zvamuri kuita muri kuti mukaenda paFacebook pane namba dzasekuru Tasvu makaedza namba dzasekuru Tasvu dzinoramba sezvo dziri busy nguva zhinji. Ikangoramba ukatora iri pazasi ikabvuma. Wakaona yaramba yasekuru Tasvu original iri pamusoro wakazoenda pane yetsotsi iri pasi inobva yaita through. Iye anobva akudza kuti namba iri pamusoro ya haisi kuita shandisai. Saka tsotsi anobva akuudzai kuti namba yangu iri pamusoro iyo haisi kuita since iyo inenge yakurambira nekuti inenge iri busy ka. Saka tsotsi inobva kuti chishandisa yepasi ndio iri kuita. Iwo isa mari panhamba yepasi iyoyo watobira. Akutanga kutaura ngainini. Iye anobva atanga kutaura achiita seari kutora voice rasekuru Tasvu racho kukubhirivhisai imi mubhirivha. Urombo Vazukuru. Saka ndine urombo Vazukuru, nhau iripo ndeyekuti cherechedzai nhamba, musashandise dzimwe nhamba. Nhamba dzamunoshandisa ndidzodzo dzamaudzwa nasekuru Tasvu dzinoti 0784614908. Ikaramba namba yoshingirira. Kana ichinge yaramba nhamba iyoyo chikonzero chekuti inogara iri busy nguva zhinji. Saka usaore moyo, usachinje imwe nhamba. Shingirira muzukuru kuramba uchifona panhamba yatateguru Tasvu inoti 0784614908. Ndokunge ufuna utandizwa naine. Ndokunge uchida kubatsirwa kwazvo kwazvo nasekuru Tasvu. Chabwino. Ndatenda. Ndinangona shoko Sly. Ameno Sly, kana une rimwe shoko roda kutsinhirawo kumafollowers atateguru Tasvu. Ndizvo Sekuru. Munhu yeye ari kuSouth Africa ari kuita zvamataura izvi anonzi Mlungisi Ndlovu. Mlungisi Ndlovu ane nhamba mbiri, imwe yacho ndeye muno muZimbabwe. Anoti kana ataura nevazukuru panhamba iyi, kana vakuzobhadharisana mari anopiwa nhamba yekuSouth Africa nemunhu yanonzi Mlungisi Ndlovu. Passport number yaMlungisi Ndlovu iyoyi inoti EN475796. Passport number EN475796. Address yake 502 Lily and High Beria, Johannesburg. Mlungisi Ndlovu. Namba yake yaanoshandisa yeku-South Africa inoti +276 378 49154. Andizive kuti kana iwewe uchiziva kuti sekuru Tasvu vanogara muZimbabwe muHarare, kana wakuzobhadhara mari wonzi bhadhara kuSouth Africa, zvinorevei? Munhu pachakoka unofanira kuzviona kuti apa ndaakubirwa. Munhu zvaanoita kuti sekuru anoti ameno kwaanotsvaga nhamba yemurume nemudzimai, kana ndiwo pamaWhatsApp kana ndiwo pamaFacebook, ameno kuti anozvifambisa sei. Adaro anoti anotora nhamba dzemukadzi ofonera mukadzi oti murume wako handiti ane nhamba dzakati obva ati onzi murume wako ada kukuuraya. Andiuya kwandiri inini akandipa mari yematare akati ada kundiuraya. Saka inini kuti ndisakuuraye ndidzivise zvekutaura nemurume wako izvi, kana kuti ndidzosere kumurume wako ndibhadhare 200 kana kuti 300. Uye nekutya kufa obva abhadhara mari yeye. Akuzofona manje kuno ndakabhadhara mari yangu yekuna sekuru Tasvu kuti vauraye murume wangu, kana kuti vauraye munhu aida kundiuraya achiri kufamba wani munhu iyeye. Wakabhadhara kuna sekuru Tasvu wapi? Wopiwa zita ndiMlungisi Ndlovu ari kuSouth Africa zvai. Saka handizive sekuru kuti vazukuru venyu tovaudza zvakaita sei. Amen. Indotaura ndichiti nhamba yangu kana yaramba shingirira. Izvo uzoti makaundi yamapasipoti yaSouth Africa wega kwana wakuenda kumapasipoti kuzati wakutobiriwa, wakuenda kwakupiwa akaundi matama yakuSouth Africa. Ina ndina mushonga ndotora South Africa, shonga ndiye mukoneka zarape. Ukana pane imwe sipa ponotoya pano ndotopa mari wako mana kuti ndai munotora zvakati musango, kwete kuti nditumire kuSouth Africa ndite zvo ndaramba.
tatenda Aiwa, tatenda. matenda apo. Vazukuru Nevese mudateerera funga manza tichitaura. chinovimba kuti Vazukuru Handina account ku South Africa, ndina number 1 Vazukuru. Ende ndini Tasvu 1. Hakuna matasvu 7. Yesi yakubuda pama Facebook apo. Namba ndifunga ndadzokorodza kutaura namba ndio namba yangu 0784614908. Kana mukatarisa kwa kumwana kubuda ma-t-shirt ewaitayo yani namba kumashure mchadzona futi dzisingobuda namba dzangu kumashure kuma t-shirt wa. Ndatenda. Aiwa, misa maoko kwa kuita Sekuru. Sly Media TV, building bridges.